pachena. Ana jana mkazi. Chikonzero chandikurambira mukadzi ndechekuti mukadzi zvinhu zvakandiitira inini zvakawandisa. Azvisanangure mukadzi anorambozwa. Right. Chinya yekutanga ndakatanga kubata meseji yakuda kabvuru achiti yasangana muzvamangwarati ndakatara nameka bvuru vakanditi mukadzi wako ndakumberegerera kana uchitindi kukunyepera handi yekuekoneti. Mukadzi akarongedza bhegi akati zvo zvinanogara kumba kwameka bvuru. Mukadzi ndakamusiya. Chechipiri akabuda mushopu na11 dzeusiku akadzoka kuma2 abuda napadhungazingisi akira mwana mushopu alokera mwana mushopu nemukati akabuda nepakaunda akabvuma nyaya yake ndakamuregerera. Mukadzi wako iye zvadaro uyu angagara ndiagara eigara nemakiri epamba pangu muhomwe. Mukadzi wangu ina ndikamuvhurira shopu iye yabva panapo ndowandikazobata mani ndowandikazokuti aiwa iwe ndakuchena neudaro wozi mukadzi una ndamuregera nyaya dzavanda kumashure. Mukadzi una ndikamuvhurira shopu ikati mukadzi wangu uchitengesa kushopu indiri kubasa shopu kwekweyo kumbe kwanga kusagara munhu sitendi kwangu andikavaka nini ndokwaiti uye mukomana bva panapa akanzwa uda mukadzi ochifoni kuno mukadzi wangu weitosangana mumba mangu inini saka chanaanchaa manzwa amai zvikonzero zvataura murume wenyu ati hachada mazvinji wachitaura. Mati mama, ndazvinzwa but nyaya yavataura kuti ava pekutanga ndakati vakabuda nepashopu nepawinda ndabuda nepawinda inini ndaitengesa kushopu ndaita zvefodya fodya ndandaitora ndakafonera kunzi mutore fodya dzenyu ndokuda kwandakaita ndabuda inini mama kanguri kuma8 dzemanheru. Munhu achakandindoenda kwaari kutoda ndinoenda kwaari bebe mungotora foji ndibva ndadarika bva ndaenda paroti ndopandikabuda ndichindotora foji. Chapera kochipiri zoiyoyo yandikutaurei komwe watokutanga kumunda kwaangwarati right yakuda akapiwa nhamba dzangu nemunhu anogara kudhaku kwedu kanonzi kanasheka ndiriyedu ndakamupa nhamba ndobva tangotara nei ndagara kunyamadombo kudaigara kwamaini ndobva tangotara nei pafoni ndobva ndakubloga apa ndobva uya kwati ndipei foni iyi ndatora foni iyi pandavapa vaona mameseji akandabuda isanga munda kwangwarati gwanga musi wa 29 January kana sakaranganisa ndobva ndati vandafonera vandati wakapiwa nanhamba dzangu zvakapiwa napanasheka ndiriyedu vatafonera panashi vandakubvunza ndikati naye panashi ndokapere iri kuda nhamba dzangu zvikanzi endi ndakamupa ndakati vakamupa muchite chii zvikanzi akandifumbira nhamba ndovatafonera mama vake ndobva vatatara navo vatandepikoneti ndati handei ava ndovakazoramba namwene wangu vakati hazviite bva vatara namekabvundu bva vatanzi hazviite ndobva ngosiya nyaya yakadaro asi nini nakuda ndokandadana nakuda kuda akatopiwawo nhamba dzangu napanashi ndakatofonera panashi akadai. Alright. But isusu hatisikupomerei mhosva murume uyu ndiasisa kudei aiwa ndazvinzwa mazvizvo munoti kudii aiwa ndazvitambira murume burisa shere niupe adzimai vako shere nyoti ndazvitambira nekuti ndikutoripe mukana vana vadika sinokuzozvitambira pamusoro ndazvitambira nekuti inini ndakaenda kumba kwedu muna April gore rakapera ndine nhungu yemwana wangu mudika ane 3 months kusvika nanhasi ini vanozokwira dare muna January ndichiudza ava muna December ndichiudza ava kuti imimi kana mwana vari chikomba endei kupi endei kwamama tindopedzerana kwamama avabva varambobva titei zvamunoita imi kana mapedza muzodudza pamunotangira pamunoperera nepachatangire ndabva ndati alright inini muna January ndopa ndikazokwira dare nini pandakaipa kutanga havana kuuya amweni amunhu wako vakati vaati hana mari yedare vandayake chi2 havana kuuya vandayake chi3 ndokapinda nyaya yake neyagoti yangu haina kupinda vandayake chi4 ndobva wakundotoka ndikudiwa kubasa nhasi ndayakake chi5 ndopazotonga nyaya yangu saka inini ndaane gore ndiri kumba kwedu mwana wangu andinai wacho ane 6 months izvezvi haatomuzive hapana munhu anomuziva kumba kwavo preparation yacho zvese ndindakaita saka ndabasa kuti ndine murume kana danga asingadide dangangotengerawo mwana kana preparation saka ndinabasa kuti ndine murume.
apa murume sakutse ishire murume Iwe ndiona ndina. mwana murume kwemagara muna murume ndo kuchinjana mashirena muna murume mira amuna murume asizo kuzanyika mwana agara ana murume yes waifa utaka kumuramba kutoka zviraka kana murume Ndosaka ndakatopira dara. wakapira uchinda kuda wakacheka Eh. wakapira uchinda kuda wakacheka usaziva kuti pachine zvakaramba yapera nai upeshere aiwa fugama watambidza mai yako murapira zvakati mataura waita ndini ndotopera mani zesperani amaikiro kurambira nemurume baba venyu taurei balabarapiroi nemuzaino mabatitaura ndimupesera asi ndoda kubvunza kuti mukuwasha wangu ane kodzero yekuuya muchivanze changu achidikira kuda zvamauzoti atikuti handisi kuramba izvi ndazviona asi ane kodzero yekuuya muchidineya ndafunga kuti kana nyaya iyi yapera makutaura kuti ndozvikure mukoedara ndokwandoda kuuya maifana kutuna mukosha unikasisa zvinda tingadzokera batu andati ndadzokera kunanda kubvunza kuyara mabhadhorika kunze ukati kunovana vangani nomu ndizoita mwana tunomu ndinoita samunhu wekuwana zvinhu ati zvakakurayira kubvunza wandibvunza yaita kubvunza wekuimba maitonga nyaya yemukwasha mamurana mungadai makati endai namuyana naye ndakatonyara dzofamba kunzi nyarara yamuna zvamunoita naye mukwasha vane masabhu wakudzidza kushandisa mutungamiriri wemukati menyu nemasabhu asi kama ona sabhu katadza nyaya meswa nomwe sabhu izvozvo kasi vari within bounda chiendai inokuba chengeta vanhu kana kuti voisa maintenance mati tuwe modara pa 2 months Maintenance akapandikire maintenance. awagona idai